vakomana opposition voyavofilisa the ruling party ZANU PF guilty vaitaura mashoko ekuti aiwa mune massive corruption inoitwa nevanhu aiwa vari mugovernment but macitizens anoadvocata for change aiwa ndo vanenge vachitambudziwa samene mashoko avabuda vachitaura muzara nhasi vachisapota nemafacts ataona kuti aiwa nangu ZANU PF kazviona izvi vanofila guilty aiwa noti vosubscribe like tina on the bell icon. Tichipinda pahendo yakanzi Nelson Chamisa Courts tinoona vanoposta epost yakanyorwa yakanzi Zimbabwe, the land of cash and carry into corrupt pockets, the land of greedy and hoochie, the land of rigged in presidents and illegitimate government, zero opposition and leadership. Vanhu vavaya vakanyora vachisapota vachiti Amos 2:6-8. This is what the Lord says, for 3 sins, even 4, I will not relent. They tremble on the heads of the poor as the dust on the ground and deny justice to the oppressed. Where are the Avondale 78? Ndo mashoko atiri kuona vanhu vaposta nemapicture evanhu vari corrupt aiwa muZANU PF vakaita sana Nick Mangwana ndo zvavari kuitira panapa vachiti aiwa vanhu vekuAvondale vari kupi. Ndoda kuti munoziva kuti vanhu vaive vari kutenderedzwa ups and down, vairohwa nekuda kwepolice brutality, vakavhunika maoko nemakumbo vachitenderedzwa vachitambudziwa nethe ruling party nemapurisa. Aiwa zvatiri kuona kuti vari kuyataura mashoko ekuti ndo kutambudzikwa kwatiri kuona kuri kuprova mafacts kuti aiwa vanongoluta maresources but panapa tinoona kuti vanhu vari innocent ndo vanenge vachikotambudzwa. Mashoko ari kubuda achipostwa mupage aiwa revanhu vofolewa akanzi Nelson Chamisa. Tudze mafukiro enyu munoti kudii pamusoro mashoko aya pena comment section medu, sanosubscribe kuleka 29